muimbi anoimba munamato uyu munamato wandinofunga kuti mazuva ose mukristu nemunhu wese ari pano pasi anamate munamato uyu. Uri kutiwo pachena, Mwari musandipfuure. Pass me not, O gentle Savior. Vamwe vese regai vapfuure, zvimwe zvese regai zvipfuure, mapromotion angandipfuure, zvakanaka zvirino pasi zvingadarike, but Mwari imimi musapfuure, musandipfuure Mwari, nekuti mukapfuura I'll be doomed in my life. Upenyu unosara hwava meaningless, upenyu unosara usina direction kana imi Mwari mukapfuura. Saka munamato uyu munamate mangwanani ega ega, kunyangwe nemisodzi pamatama, nekuti vatauri vamwe vanototaura pachena kuti tears are the only language that God understands. Chema uri pako wega uti Kristu musapfuure, vana vangu musavapfuure, marriage yangu musaipfuure, pfungwa dzangu Mwari musapfuure, musapfuure pa business rangu, pamuri kuita, pamuri kudarika nemumaguta. Mwari ane zvakawanda zvaputira nyika ino. Mwari musapfuure pamunopfuura nemuzvikoro zvevapfumi nezvevarombo, musakangamwe kudarika nepazvikoro zvevana vangu, munyika yazara nemitoriro, munyika yazara nemadrugs, munyika yazara nekushama kwemhando yese pamusoro. Mwari musapfuure, musapfuure Mwari, musapfuure. Ndo munamato waunofanirwa kuchema uchiita mazuva ose eupenyu. Muimbi anotoimba pachena kuti muri tsime yangu tenzi zvene upenyu, hakuchina mubatsiri, hakusina umwe mubatsiri, hakuna, there's no other helper mukati meupenyu kusarigwa kwaKristu. Obva aimba achiti Ishe upone esi inzwai ndochema apo madaidzava amwe musandipfuure. Ngatinamatei. Baba vari kudenga tokutendai, musatipfuurewo Kristu. Pamuri kudarika muchionawo vanhu venyu Mwari, rangariraiwo vatadzi. Pano umwe mutadzi ari kuchema wariti pass me not. Darikai nepa flea market pake, darikai nepa vana vake, darikai nepa marriage yake, darikai nepa mhuri yake, darikai Mwari nekubasa kwoumwe munhu nhasi. Just pass through. Tinoziva kuti Mwari mukapfuura panoita shanduko mukati meupenyu hwedu. Pfuurai tenzi wangu nemudzimba dzedu, pfuurai nepamachechi edu azara division Mwari. Pfuurai musiye magadzirisa, manyaradza. Muzita raJesu tonamata. Amen. Toda kumukwazisai mose pachirongwa Family Matters. Welcome everyone. Chero kwamuri kuona chirongwa ichi muri, toda kuti Mwari dai angakukomborerai mukati mezuva ranhasi. Tachida kuti musangane dare redu rikuda kutsenga nyaya iri kupfuta mukati mezuva ranhasi. Ngatitangirei panapa. Makadiwa vateereri vatariri, intonetwa mbuya Munda, mbuya vaBria. Thank you. Yes, next. Evoi vadiwa vateereri navatariri, ndino wenyu Advocate Nyari Maposa, mufaro wangu kuva pano. Thank you so much. Yes, next. Kazai vadiwa vateereri, ini ndinoitwa wenyu Gift Sadomba. Thank you. Maita yenyu next. Makadiko vateereri, tadzoka kwamuri zvakare nhasi. Tiri kuti ngatiwe pamwe chete mukati memhuri, tive nehanya nepamusoro pemhuri dzetakapiwa. Amen. Ndini gogo Neli Chiwandamira. Amen. Toda kutenda. Yes, next. Nekwaziso kwamuri hama nehanzvadzi, indinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Tinotenda. Maita yenyu mukati mezuva ranhasi gono hatisuda kutora nguva ba. Toda kuumburudzana nemhungu iyi ine unye. Kuti tinyatsotaura nezvayo
inyaya yekuvaka imba yemhuri. Ndiyatoda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Pane pamwe patakambokurukura tikaita sekunge takati shoorei kuti iko kubva waramba uchiroja, ndizvere? Ndokubva tabva tafurirana kuti iko dai ukave nechako zvinobatsira, because idishuwa ukakwereteswa bhutsu nemukoma wako unoziva kuti hautenge dzako, kana kunzi mfana chimboshandisa mubhedha uchangorora, handizvere? Wopuhwa wakukoma wonzi hautombotengi wako. Ameno chinongoitwa nechinhu chekupiwa kana kuti chisi chako chinenge chinobva chavhara madreams ekuda kutsvaga chani ekuda kutsvaga chako. Saka nhasi tachida kutanga iyi kuti takashora kuroja, but nhasi tachida kuti tikurukure kuvakwa kana kuti kuvaka imba yemhuri, handizvo here? Ndo zvatoda kuti titaure nezvazvo. Maybe kuvhura dariro yedu takachida kuti iko titiko chinhu chinokosha here kunzi iko vanhu vako vakapawo. Hazvinei nekuti iko masvoisa chibhokisi mopindamo motanga kuvaka, kana kuti hameno mumbori uku makutotaura kuti anytime tiri kuita seisusu muchivaka pani, muchivaka penyu. Zvinhu zvinokosha here kuvaka imba yemhuri? Is it important? Samaiti inoda kutumburwa toda kutenda mufundisi ende munenge mafemerwa ini ndiri muwakika ini, saka ndo kwatinoswera tiri matambudziko nekunaka kwazvo, ndo kwatinoswera tiri chi hapana chinhu kuwaka imba yemhuri chinhu chakanakisa kuwaka ndokunge dzirimo umu pamhuri yacho kuti chii chinonzi kubatana kana kusabatana. Ukaona munoona zvinoita masvosve zviya izvo anokutsanira kutakura danda rimwe chete, mukagona kuzviita izvozvo izvi tapasa, but imba yemhuri yakanaka asi ine matambudziko atichataura tichienda. Kuwaka hakuna umbodini, kuwaka semhuri kwakanakisa asi zvine chii, zvine machallenges azvo asi zvakanaka. Asi kuwaka imba yemhuri aiwa ngatiwake toda kutenda. Nhasi toda kungotaura zviya zvekuti iko penyu tiri pezere pakutocherwa foundation, madhamu aripo ari kutaura kuti iko muti uyo musiyo please, tiri pezere vari pasitendi pani nhasi, ndo zvatinoda kutaura izvo. Yes, Advovo. Tikaisa a bit of history to it, tinoona sekuti ugaro hwedu before even 1980 zvinenge sekuti chirongwa chegovernment nemamunicipalities even up till now vari kuda kunangisa kuti vanhu vave nedzimba dzavo. Ndosaka muchida kuchita madevelopment municipality yavhura uko kuGlaudina uko kwazonzi Southly Park kuzama kupa vanhu matitle deed, and kare ikako ndorangira kuti vaitoita rent to buy, papasina rent chaiyo but yainzi rent to buy. Saka waitoita wachisa mainstallments, but pamainstallments papo paivhomorwa imwe mari iri kuenda kundodini kundotenga. Saka I think chinangwa generally even utungamiriri hwenyika zvine chekuita nekuti vanhu ngavave nechinyi, vanhu ngavave nedzimba dzavo. Muchaona kuti kare paisimbova neimba yenzi imba yemuchato isitongopinza kamutemo kuti vanhu vanzwisise. Zvaitonzi kana maroorana, pamunongoroorana paya mototora chitupa chenyu chemuchato motoenda nacho kukanzuru motoaloketwa stand, ende stand iyo yange nechinangwa futi chokuti mupiwe chinyi matitle deed. In fact malandlord vatoko mazivano vanhu vaya vakatotenga dzimba kare but zvichitengwa in a way which was not too expensive for them. So even up to today stands are available. Apa tinoda kuzotaura nyaya yachona kuvateereri vangangofunga kuti zvakaoma chose kuti uwane imba. Kungondonyoresa kumacity council uko muchaona kuti vanoshandisa reserve price. Apa tinoda kutaura chinangwa cheleadership kuti vanhu ngavave nedzimba dzavo. Anditika pane mareserve price ekuti imba maybe ndogona kuita value ye 18,000 ndogona kuti iwana kana ne 2,500. Anditi
iri stand monzi chiitai muchibatsirwa vachiona kuti taaprove here taitei ndomungatoziva kuti kwakazovhurwa futi macooperative chachiri chinangwa futi chekuti chironganai mega mbona kuti modi muchikolekta mari dzenyu but zvese zvichinangisa kunaka kwekuva nemba yako wega kana chinzvimbo chako wega chero chiti chiyadhi chitoko kana chimba chidoko ndinotozvifarira kuti even utungamiri hwedu ndo chinangwa chavo. Pamba panongonzi penyu dendere rekudzokera muchisvikoti kovo muchipinda pari penyu kuvaka ndo zvatiri kutaura nezvazvo zvakakosha here Gogo Chiwandamire? Zvakakosha zvikuru. Alright. Pendakambodzidza hangu kudzidza kushoma uku ndakanzwa kuti pane zvinonzi mabasic needs munhu mukati meupenyu. Ndakaona bunga shelter nekuti imba yatiri kutaura kuvharira munhu mukati ishelter nekuti kune zvinoitika kakana ukangoti mabasic needs. Tinokudzidziswa ngapa ndechekare kaizvi. Saka shelter chiri patop nekuti kana tatoti kuvaka imba yemhuri kugadzirira mhuri pekugara pekubikira pekurara pekusvikira saka pekuhwanda mvura pekuhwanda mhepo saka zvinokosha chaizvo kuti mhuri inge ine pakawakwa saka mabvunza kuti zvichiri kwere zviriko chaizvo. Shelter is one of the top. Ndiochi naiko kana kuri kuenda kubasa ungaenda kubasa uchibva murodhi azviite saka ndikuti kuwakawo yako chaiko ndokwetiri kutaura nako svondera takambotaura nezvekuti kakuroja unonga uri mushelter but kana taakutaura kuti this is a basic need kumunhu anonga achiti ndaane mhuri kuwane pako panoti pangu wakomana Maslow hierarchy of needs ndo yatiri kudzidziswa panapa wakomana kuti iko pekutanga pacho apo pane chiro ndizvo here. Toda kutenda chose maita yenyu Gogo Munda tibatsirei mfundisi kuvaka imba yemhuri. Nyaya moyo nayo kaini yatondifungisa kuri. Alright. Unoziva chero katonzi une pako pongoiswa mapuranga chikepini chiya munochiziva. Freedom yatakambotaura svondo rapera iya vanaoko akabuda vakadai nekuchidhoo chepuranga chikoko vakanodai vakanobata chimuticho zisingambonzi muti wangu wazodai. Freedom iyoyo ndiri kuiona soka ine zvainodenga rechiamenoti rechingari ine utano because hauna anenge achizokuudza kuti zvazodaika but uri mumapuranga ako tiri kutombotaura zvokuti wangowana pako pawaisa chipuranga chako zvirumu zvako zviviri zvisati zvatombova nedenga unoti ukabata musana so ukamira kuti ndini here. Saka kuvaka imba semhuri kune zvakunotoita pautano hwedu chaiwo. Thank you so much. Samaita ibheni igono mubva mapindawo tipatsokodzera apa takagara muno tese nenguva diki tinenge taamweya yemadzinza munguva pfupi pamberi apo tineta kunzi mweya yemadzinza mukaona vana vedu vane wazukuru wedu vanenge vachiti tidzingirei mweya yemadzinza vakunga ashaya pekugara because sekuru vakafa vasina pekugara. Saka zvinokosha semhuri kuti uve nemusha panonongedzwa. Ini ndinotondera kumusha kwedu vana baba vedu apo ainzi wabve wauye kuheadlands uku kwakembe wadzingwa newachena wakaramba kubva nekuda kweguva rababa waro riri pamhiri panyawaro saka waiti wane musha saka hatibvi batichisiya makuwani wakafa hawana chavanoziva but izvozvo chete zvekuti munenge dzekuti pamusha pababa wedu. Saka ini ndiri kuti ngatirege kuzonongedzwa nezvizukuru vachinamata kuna Mwari kuti Mwari tidzingireiwo mweya wemadzinza sekuru wedu akafa asina pekugara. Hachisi chiro chakanaka baizvo kuwaka musha mhuri it's a blessing. Kungonongedza kuti wakomana handei kwasadomba vanhu vachingonongedza domba igara sekuru wedu apa wana wane nhoroondo istiri zvinokosha izvozvo ugono tibatsireiwo zvine zvazvinoita here kunziko vakomana musha
apo pakupfungairapo but ndo pakwatisonika. Yes. Ndofunga zvakakoshesesa zvikuru kwazvo zvokuti dai taigona kutaura nemacapital letters tiri kutoashandisa izvi pachirongwa chino ichi. Saka tichiti zvinopa futi identity. Handiti muri kuona zvinopa identity in the sense yekuti Jesu aitonzi Jesus of Nazareth. Aito-identifyiwa ne-a particular location or locality. Toziva kuti Amos aibva kuAnathoth. Toziva kuti Jeremiah aibva kupi. Saka zvakakosha. Unozoona kuti pane pakunzi kwatete vekuGreendale. Asi kana isiri imba yako zvinonetsa kuti uidentifyiwe nenzvimbo iyoyo. Uye zvakare imba yemhuri zvakakosha nekuda kwokuti you build memories. Ndakambodonha mugwavha umu wati munhu anenge atokura munhu atobva kuSwitzerland kwaari kushanda kuti mugwavha uchipo uyu. Saka zvine mamemories anokwanisa kuitwa build maceremonies emhuri dzingava ndufu ingava michato kuroorwa kwevana mutona zvinzi saka vanhu vachanoungana kwani mwana akuroorwa ngaaende kwabamukuru and so on zvine chekuita vanhu vari kuya kumuchato vacharara kupi saka imba yemhuri muchaona kuti nyangwe shiri dzinotokoshesa kuisa matendere ani Jesu kuti hungubwe dzine mwena neshiri dzine matendere zvipuka izvozvo zvinokoshesa kuva nemba nekuda kwokuti ndo panoumbwa zvimwe zvese kana iri kuenda kunodi asiri kudzoka muguru gwere kwete anopinda muguru muri kuona and so on saka imba it's such a basic need sekutaurwa kwazvaita paMaslow's hierarchy of needs fovhonorwa panapa it's so basic and it's so important kuti iko magwasha dombo shairo unoriona rine mudzimai waro mwena unenge uri padhuze exactly achidziya mushana magwasha dombo achitarisa kuti iko wengi wari kubva nekupi kukangonzi kwerekwete uko zvinonanga pachi mumwena saka zvine zvazvinoita kungove nepako paunomaka kuti iko ndo panonzi pani ndo panonzi pako izvo zvinokosha izvozvo now zvazvakakosha izvi but yeti muri zhinji hadzina misha tirite sei ndezvipi zvimhinga mupinyi zvinogona kukonzeresa kuti iko nguva ingoradanuka asi mhuri haina hapana panonzi apa ndo pavapa handii ndizvo here hazvidei nekuti iko musha uri seri kwaSave kana kuti imba yenyu iri kuGreendale iri kuMandara iri kupi muri zhinji hadzina paunonyatsonongedzera kuti mwena wedu uyu tirite zere izvo zvakakosha ndizvipi zvimhinga mupinyi zvinowanzopiringisha vazhinji kudzimara onai haana musha tirite zere zvimhinga mupinyi yes chii pamwe pacho mufundisi maybe zvikwanisiro asi togona kuti zvikwanisiro pamwe pacho kunogona kuringe kuri kusatorongeka vamwe vanokwanisa kutove napo tongoti zvikwanisiro zviri kutadza kukwana pamwe uri kutombowana kuloja kwakati kambotaura svondo rapera wawana $50 wawana $50 kuti ugogona kuunganidza kuti nyatsozokwana kuti uzoti pangu apa zvinogona kuti netse then kumwe kusatorongeka chaiko takambotaura pachirongwa chimwe chiya kuti unoona muna chinogara kuMandresa uko uchikwanisa kubhadhara 500 600 yekuti ukadzibatanidza dzima 500 dziri 4 unogona kutenga stendi yako kusasuko kuti rendi yauri kubhadhara ideposit yemastenzi ari kudema kuti unokwanisa kutove nepako pasina makore 5 saka kumwe kwacho zvinogona kuti zvikwanisiro zvinogona kunetsa zvoita futi kusarongeka nekuda zvunhu panguva zvisingafaniri kunge uchida zvunhu amene zviri kubatika here kuti uri kuda zvunhu panguva yanenge usingafaniri kuda zvunhu ukazozvida zvunhu leta kuprioritiza zvimwe zvinhu zvekuti ini ndinofanira kufanana naadvocate yes ndonogara kusaidi kwavanenge vachigara ndisina pangu asi havari kungofunga kuti ndepamaimunda kutoshaya musoro dzimwe nguva kunogona kusvika pakuti ndogona kutosvika pakufa
ndisina pangu. Oziya zvekungoita shamwari dzevanhu vanenge vachidya maprofits iwe uchitodya mari yebusiness uinavo. Ndichivagama ipapa mukaona ndida kuwedzera pane zvavataura handitika kuti nyaya yekuzvikwidziridza zvinopfuura chipimo. Okay. Kuti kuzviwedzeredza volume. Kuzviwedzera kuzviisira sugar. Exactly. Alright. Kuti inini ndikuonekwa ndichigara kuchakati. Muri kuona nyaya iripo. Kuti isusu hatisi type yokwaseke. Muri kuona nyaya iripo. Saka munhu anenge achingorenda kuavhondewo. Apa ndiri kuwedzera zvataura namai muta kuti iwe mari yako inokwana iri kukwana apo ende inotokwana. Muri kuona nyaya iripo. Asi nekuti iwewe uri kuona kuti hazviiti kuti ndinzi ndiri kudzika kuenda hazvisi palevel rangu. Handiteka kusatonzwisisa kuya kuti unogona kutotangira apa ukati shande wodini wokwira. Kusanzwisisa zvinotaurwa nebhaibheri kuti zvinonzi murume akarurama murume akachenjera handiteka hanzi anosiyira nhaka kuvana vevana vake. Ukasanzwisisa izvozvo uchatanga kuda kutenga mabhenzi handitika nonga munogara muchichitaura kuti uri kupakazi bango rebhenzi paimba yakarendewa hazvimeke sense. Saka kana zvichinzi unosiyira vana vevana vako havasi kubvira kuti unovasiyira mota. Nekuti pachazoya vazukuru vako mota dzatiri kudhiraivha dzabuda mufashoni. Saka chinhu chinogara chiri mufashoni iland. Ndosaka pamutemo kana tichitaura real estate kuna maestate asingaperi. But kana toti real estate tiri kubvira dzimba. That's the only estate that is real. Saka munhu akasanzwisisa izvozvo kuti iwa ndakatopiwa jana rekusiyira vana vevana vangu handitika zvinhu zvandichavasiyira but chandiri kuvasiyira chacho iland. Mwari wano akati vanhu vakazvininipisa nditi they shall inherit what hazvinonzi cars and hazvinonzi chinyi asi they will inherit what land. Which is land. Real estate. Kusanzwisiso. Tiri kudzidza panapa. Ndaiverenga ndichingopfuura mutaundi umu ndichingofamba uri mukombi uri kuona pakanzi real estate. Ndaingoverenga but ndichingoti iko ndo real. Ndisingatozivi kuti it's real. It's real. And about reality. Thank you for that. Kuona kwendiri kuonaka pane mamwe maassets anodepreciata handiti saka ndifana kuti kana uzi kudzidza kwatsambe saka kana une imba yako it appreciates. Mota musi unobva nayo mugaraji yatotanga kudzika nekuti yatotsika matai yatodini yakutodini. Saka ndinoona kuti kana uine imbaka uri nani haikona kuti uri nani ndiwe wacho chaiye ndiwe urikutopisa nekuti imba uchaigara iwe ugoisire mwana agoziye muzukuru wake but Benz ukangoponosara watopedza gore yatoripleswa watiplesa ungaona imari yacho kuzomanaka. Saka tiri kutiko mamwe matambudziko zvimingamupinyi zvinowanikwa nevanhu kuti nguva inotozofamba but havasati vaita sei kakusangorongeka ikako nekakuti iko inini handingambogare kwakati ndakanzwa nesekuru wangu pasadomba zvikanziko kune mastendi kwakati ndobva ndava ndati sekuru ari kuita mari ndobva wataura mari yanga iri right tiriti sere ndobva waonaka kuti kangu kakunonoka kuzvigamuchira zvikati nasekuru wangu hautenge imba nekuti ndokwauri kuda kugara hautenge stand nekuti ndokwauri kuda kufira unotenga stand nekuti hanzi zvipanera zvemunhurume
zvinogara pamushabhati kunyange asiri kuda kuzvishandisa zere nerimwe zuva chichawana pachichabata ibhombo jani rako raunongogara naro handiti muri kuona. Saka ndandisingavanzwisise kudaro ndobva ndifurira kuti apa pakadai tichibva tangodai unoona kuti iko zvinotozokuendesa pacho pauri kuda handiti muri kuona. Saka vanhu vazhinji munonetseka pakuti ukanzwa kuti kune mastenzi kugimboki ukanzwa kuti kune mastenzi seri kwekuwadzana unoti kure nani handiti muri kuona. Ilendi handiti muri kuona. Lendi kana waanayo inokubatsira kuti zviombo zvako zvekuburitsa musi wekurwa mhare dzakudiwa handiti muri kuona nayo chiripo. Zvakakosha izvozvo mukati mekurarama. Saka ndachida kuti iko vanhu vapabate ipapapo kuti iko ende ukaona munhu uchiramba kuti handigari kugimboki hanzi nasekuru wangu upenyu unogona kuzoshanduka zvakadaro zvekuti gimboki iyoyo inenge inozotoita bhororo kwauri wakutadza kuzvi aiwa regai ndigumbire ipapo samaiti mufundisi regai ndiuye nepfungwa iyi ndambonzwa pamboya pfungwa yekuti mumwe munhu anotadza kuwaka ngekuti haana zvikwanisiro. Handisi kuda kutenderana naye bai nda kuti ndidhifite pfungwa iyoyo ibve mupfungwa dzevanhu ngei hakuna munhu asina zvikwanisiro. Maizviziva here mi kuti hakuna munhu asina mari? muharare matinogara munomu hamugarwi nemurombo wese vanhu vamuri kuona vanogara muno vane mari dzani. Imagine mumwe musindaiti inini kuna vanhu vari kuendesa vana vachikoro nekutengesa airtime. Mwana wake ari kuboarding neechi iwo utaura vanhu kuti hauna mari asina mari ari kumusha endeti kuna vanhu vari kugara chiri kuita kuti vanhu vasavake ipfungwa shoma. Ipfungwa the mentality tine comment section kavasatomba kunogara vanhu mama stands ariko kunogara vanhu shoma dzakaiswa muvanhu kuti izvi hazvisi zvani hazvisi zvedu but mari tiinadzo. You cannot afford to be in Harare kana usina mari. That's a typical lie. Saka titori nemari tine mari because imimi hamuna mbondibhadharira rendi rendi chaya muna kundibhadhara ndobhadhara chi ndega kichini yekumusha inoita mari inoda kuforoma zvidhina zvinoumbwa nevhu remijuru wowaka chi saka mukaona munhu akanzi haana pake ndiye asiri pake iye munhu wacho ndiye ane pfungwa dzakatoenda kwakatorasika. Munhu ane pfungwa dzakachena chaizvo chaizvo musanyeperwe vanhu vese vane turo twavo hakuna asine nelevo yani usatsvage imba yekuborodhe usure wekuborodhe ita imba yekubudiriro because uri kubudiriro but sekuru wangu wachiwandamira rega nditaura because mbuya vari pano ati muzukuru endawo kune vanhu handizutwairewei asi ndakuzvinzwisisa mazuva ano waireva kuti kudii bcause pane mamwe paunogaraka panzvimbo wogowewewe focal point yekubvunzwa mubvunzo navanhu iwo usingakuri. Saka ukaona uchitengesa airtime parodi uchingotamba nevanhu iwawo unoramba uri ipapo. Ita umwe musi unoenda kunotengesa matomati wozozviona kuti zvinoita kuti uone kastendi kako. Ipoindi yakakosha iyi haikona kuzvikomberedza nevanhu vanenge vachitokuti bigas zvikomberedze nevanhu vanokuchallenge handizvizvere because pane pamwe pekuti ukapaka bhasikoro so wonyatsoriti ta robva rati kagumbo kako do pasi wopaka pamashopusi taundiship yese inodedera handizvizvere nyama une bhasikoro but bhasikoro iroro ukazoritora ukanoripaka kune dzimwe nzvimbo unoshaya pekuripaka. Saka zvikomberedze nevanhu vanokuchallenge ndozvinoita kuti tiriite sere right toibika sei nyaya tikutaura challenge ndeyekuti tinononoka. Alright muzukuru wangu dai anga ari pani makombaundi anzi tizawo kana ukaona vamwe wachitiza kana wazowa mberi uko usingazivi kuti muri kutiza wezoti tiri kumanyirei mugore ra1980 independence yauya kwakatizwa kwakamhanywa vanhu vachiuya kunoku kumalow density vachiuya ini ndiri umwe akatozi neshamwari yangu iwe shamwari neri ini ndabuda iyi ndikati uchibuda uchiendepi kubve mwaifilidzi and paiye ndaende parokiniva
ndakazomushanya ndikati saka yadhirese ndako ini ndine kangu kekupikwa zvakandipa kudzidza kunonoka kwakaipa kwakandipa kudzidza handina kuzoenda kurokenivha ndakabva ndazoti nekuti zvikwanisiro ndanga ndinazvo but kungojaira environment yangoso kuti hai nikunonewana wangu chikorovatichaenda pedyo nechikoro chimechinoti kana handibvi but ndakazobva nchibva ndazoendi Cranbourne. It was a beautiful home. Zvekuti ndakangoti newana iwe wachivanda mirotauro rwakuru wakangoti mainini muri kudaimba ndikati basi murume wenyu ari kushanda ari kuMalawi for 4 months ndikati endozomutaurira kuti nababa mukuru takazoende pi maona wakadzoka chenjera ndobva tangotsvaga taitsvaga tichitsvaga nababa mukuru kubva taiona kubva kamari kangu kashota kana baba mukuru ndokupa vozondipa kana murume wakauya asi handine ka extra nditaura kutiza ndakatiza ndikati saka musikana uyo akanga ari right kauya vamwe vanonga vanozozvikwanisiro ndanga ndine zvawase school teacher ka nekudai taitambire mari and then makore iwayoka dzimba dzadzo dzakachipa chaizvo beautiful home waiona 13,000 Zimbabwean dollar ichiri Zimbabwean dollar 9,000 7,000 waiona good stand and everything but vanhu vamwe vazhinji takangoyakaradza nevamwe muchanoisa mafiriji emuri kuenda nawo muchanoisa mvura chete munonoisa chiimomo mentality yemunhu yanga yachifunga kuti kana waenda mumba mako unofanira kuti ushamisire nemba yacho nekuita netv nekuisa nyama mufiriji aiwa yanga yachidiwapo ishelter iri nani chete chete zvenyama mufiriji tichazoisa toda kutenda chose saka ngazvikoshe konharo pane vamwe vanhu vanogarisana baba namai but dziri nharo dzoga handizoire zvimwe zvinotadzisa vanhu kuvaka nharo kungoitirana nharo chete mumwe anoti iko ngai 4 bedrooms vanenge vachiri papulani chaipo 4 bedrooms ndo dzakanaka baba oti hadziite tiri teseri pane vanhu vanoitirana nharo ka vachangoda kutanga chinhu kusvikira hachitoitwe nekuda kwenharo idzodzo azviko here zvakadaro zviriko zvespecially kumutemo kweduku kuti imba kana tikazotenga stand yachona inenge iri muzitamani zvakakosha kaizvi kuti mutemo yedu iri kutaura zvakawanda concerning ownership yeproperty handitika tiri muregime iyaya inonzi out of community of property kureva kuti munhu ane zita riri paproperty ndiye muridzi wacho muri kuona apa vanhu vakatoroorana vari muwanani saka vanhu vanotonetsana uyo oti aiwa ini ndini samusha ndine mutungamiri wemhuri saka zita rangu ndorinoiswa saka ndorinodewa so mona kuti uyu oti aiwa inini mari yangu haioni kana zita rangu risipo motonoti imba yombomire dzatonharo vanoitirana nharo ka enda havakonklude vanotitsanga ngaichimbosherevhwa nyaya saka ngatitaurei nyaya dzinonakidza saka vamwe vanoti iko Grenville mumwe achita nharo kuti Grenville kwakadhakwa ngatiitei kuchitungwisa ndo kunopisa kudzimara vaitirana nharo zvonzi ayo ngatitsvage dzimwe nyaya kune nyaya dzakaita sei dzakawanda mufundisi regai ndibate munozwa kuti vanhu vatinetsa munyika maadvocate ane problem vanhu vanonzi maadvocate vane dambudziko because ndo wauya netumitemo vachimiririra musoro wemba ndibaba munoona iri kunetsa panapa ownership atiso tiri kuti chaita kuti vanhu vachitadze kuwaka manje yaunzwaka nenharo dzeownership but kotee tisina ownership baba vari vamuridzi wetsvimbo zvakachinongedza kuti John enda unogara tee tisina but wanawa manje wauya nemitemo yekuda kutsvaga kuti muridzi wechinhu ndiani zvabvisa muridzi wechinhu anga agara aripo wauya nemitemo yani
nyika inowakwa newene wayo, musha ugowakwa newene wawo. Mwene mushandiyaniko kana iwe wakaunzwa kwaSamaita, mwene mushandiyani. But mutemo manje unoyawasvikobvisa Samaita zvensizvo pakazonyorwa kuti ndepaJuliet ndiye amuridzei unogara nhaka yakwaSadomba uri aniko iwewe. Regaitibatsira apa vaSadomba havana kurasika, asi kuda vari kutaura kunzvimbo dziri macommunal lands. Tine dzinonzi different types of land tenure in Zimbabwe, and I think kana vaterere vachiterera vanofanira kuti vabatsirike vanzwisise zviri kutaura navaSadomba ichokwadi izvi, because kana tiri ndoti kupika kwagutu uko handisika kwachiwara kuvumba uko, kana tiri ikoko for sure vanonyorwa ndiani ndibaba, because we are talking of the customary setting, cultural setting. Ende muchaona kuti even nyaya dzekuti anozogara nhaka baba vanenge vachingotora futi vachidaro vanditika kana pane vakomana kana pane vasikana vasara zvichidaro. But kana tauya manje kuno handiti kutaundi kuno handiti muchatinoti even nyaya dzema-A2 farms aya ma-state land, it can be given to anyone. It can be the woman ari kupiwa chinyorwa zita rake, because remember vaka majority they are now adults at 18, and then muchaona kuti vanogona kuva baba. The nation will give anyone who is willing and able kuti anopiwa chinyi anopiwa prazi idzi dzema-state land idzi. Tauya kunoko land tenure yacho yatochinja, saka munyika medu muna ma-land tenure akasiyana. Apa kana tichitaura isusu hatiunzi mutemo vaSadomba, hatiunzi mutemo, tinobatsira vanhu kuti vanzwisise mutemo kuita kuti vave nechenjedzo, torodza vanhu pfungwa kuti aiwa vanhu kana vachinetsana nenyaya yekuti ndiani anofanira kuva paproperty kana kutoisa mazida edu tese, it's a genuine real argument iri kutaura namushoko kuti pane kanharo kanenge kachiitika, umwe achiti ndini baba, murona nyaya iripo haipindi, zvinopinda kumacommunal land izvo vaSadomba. Izvi zvemuno mutaundi izvi zvida matitle deed zvinoda zita remunhu, zvinoda baba namai varipo. Tiri kuedza kuti isusu vanhu vatashora panapa vanhu vanoti ngati vakeimba handiti ndizvere voitirana nharo nenyaya yezvezita kusvikira imba yacho yakutovakwa, handiti muri kuona. Asizve tiri kuchenjedzwa manje nemutemo manje kuti iko kana yavakwa nharo dzezitawo ngadzisvike paconclusion. Ende zviri kukurudzirwa mazuva ano ndezvekuti iko kana muri kuvaka imba maiwo vari kutovaka pamwe chete nani nababa, saka imba inenge iri musha wenyu muri vangani? Muri vaviri. Saka zvinotokurudzirwa nevemutemo nezvatinokurudzira ndezvekuti iko kana mavaka musha wenyu mai ngavazoregera kushaya kuti iko saka toita sei. Musha munenge uri wenyu muri mese unotogona kutonyorwa kedu kamba takatonyora kuti Lenia and Francis Mbira. Ndomoiswa nhamba dzechitupa dzake nenhamba dzechitupa dzangu. Handiti muri kuona ndiwedu tiri chii tese adaumiri kudevelopewa aiwa tine tichingogadzira uchikura achienda kunoshanda achipambara nekuku totenga madhofu remutese tichidaro tovaka musha unoita sei ende vaya vanoti iwe hauna chidhinha chako chawakaisa pano ativadi nekuti kuda vari kuita mari kubhizinesi uko ndibaba inangu ndiri pamba nevana vedu vashanu ndiri kuona zvokuita nava handitika itori contribution yandiri kutoisa shokoshi tinoiti indirect contribution. Kugadzira range box contribution usatamba nekugadzira range box ndipo aina ibasa rako Maria. Yes, mufundisi. Kana vanhu vari kutaura vachifadza nawo hazvina kuipa zvakanaka izvi, asi ngatidarizve tingaende here whether mutauni kana enda muzondoerenge zvikwangwani chinotonzi panapa ndepekwaSadomba apa ndepekwaMbira, regardless yekuti iwe wakaisa mari dzako uri mai, nemhaka yekuti vanhu ukaona pakuzoiswa mutemo pane dambudziko rakaoneka vanhu vakurwirawo property, but isi todai zvaive zviri pakutanga musha waifanira kuwakwa ine ownership yababa. Ndopo ndiri kudzokera ipapo kuti
dambudziko razouya netunharo nodii munoziva kuti kuna mwana angobarwa ine nharo wedha murume kana mukadzi iyo haigotywi inogotywa haigotywi inogotywa but tiri kuti inini kuti vanhu vazoye nemutemo wekuedza kuti vanhu vakaimba iswe mazita mairi zviri papepa but mupfungwa dzevanhu mushando wababa. Wonderful. Aiwa ndofunga iyi yazvigocha izvo handiti ndizve yazvigocha zvakaisona pacho vanhu chedu musha unotungamirirwa nababa handiti ndizvo here ndo mupurisita nemutungamiriri wemusha kwete kuti mai havagoni kutungamira aiwa Mwari akangozviisa kuti zvive neorder handiti ndizvo here asi pamapepa anoenda kumaroya handiti ndizvo here mai vanenge varipo handiti muri kuona but mai kana varipo havasiwe kuti iko zenze rimire nekutaura zenze rababa kuti panapa ndiripo aiwa handizvoba pane pachizivikanwa kuti apapa ndipana apa pamagariro ndipawasadomba pano panapa panonzi pawambira handiti ndizvo here asi kumapepa edu tinorespekta madzimai tine takanyoresana tiri chii tiri handiti ndizvo here right iyi ndachida kuti iko ipenderwe nagono then tobva taenda pane the other stage kuitira time yedu. Yes, tichitarisa panoita zvakare mamwe matambudziko ekuti kune vamwe vane undyire undwindwindwi umarapatsetse neunharadada neuzviwa matungo hunoitika ukiribidi mukati memaguta. Vamwe havana dzimba kwete kuti vanga vasina musoro kana kuti vanga vasina kurongeka. Kune vakavaka zvinoputswa vachivakazve zvichiputswa patiri kutaura iko zvino kuchitungwiza mapepa ari kutaura kuti kune dzimba dzinosvika ndofunga 33,000 dziri kuongororwa dzanangana nekuzvinogona kuitika izvozvo. Saka I think vemutemo vanokwanisa kutibatsira nechenjedzo dzinokosha dzekuti zvingamboitwa sei kuti vanhu vasasangane nematambudziko akadaro nekuti kuvaka imba hachisi chinhu chiri nyore. It's one of the biggest investments inoitwa nemhuri. Saka kana vanhu vari kuti vavaka imba pouyawo magiredha achipwanya and so on hatisi kuti vari kupwanya vakanganisa asi tiri kuti pane vamwe vanoita zvinhu zvisiri ethical maybe kutengesa land isiriyo kana kuti ari kunzi mawetlands nezvimwe zvakadaro saka kune vamwe vasina dzimba kwete kuti vanga vasina vakatovaka asi hapasisina muri kupaona idambudziko iroro rinokanganisawo zvakare. Totarisa kuti I think zvimwe zvacho zvizhinji zvabatwa panapa asi zvandingangotaura ndichiti Shona inotaura ichiti chakashata chiri chako chiri nani ndechako chakanaka chisiri chako imombe yemavhu haikamwi. Muri kupabata saka apa ndopo unorivara kuti ndiri muno kwakanaka asi usiri pako saka unogona kuvarairwa uri pane zvakadaro kunenge kunoshoreka ikoko asi pari pako utori nani pana ari pakanaka kwazvo asi pasiri pani pasiri pake. Saka zvakakosha. Mumwe mukuru akataura akanditi usanyanya kusema nzvimbo kuti kwakati kwete kwakati kwete kwakati kwete. Akataura akati once you have owned a house you cannot not have a house. Kana watombova nayo you cannot not have. Waakuchitoenda padanho iri neiro uchisimuka uchienda uchiti anditora apa andiisa apa andibvisa apa andiisa Jesu ane mutsaneni zvichienda zvakadaro. Saka ikoko kusarura kwakadaro kunogona kuti nonotsa. Zvikanzi zvipanapa naProverbs 13:7 one person pretends to be rich yet has nothing. Another pretends to be poor yet has great wealth. Saka zviri kungonzi pane vanhu vanorarama beyond their means. Nekuda kapfekero kafambiro kandoda kuzoita motokari yandingade kufamba nayo kana kuti location rwandingade kugara. Bhaibheri riri kuti kune vanhu vanozviisa kwavasingakwani. Nekuda kwokuti ari kuti vandakadzidzana navo vese ndokwavakugara kana kuti ndo wozviisa pastatus isiri iyo asi iwe pauri apa you have nothing. Saka Bible riri kuti be real. Come down to earth.
ita zvauri kukwanisa Mwari vachikubatsira tichisimuka zvinokwanisa kutibatsira kuti tiachieve pane kuti andi zvinonzi regai dzive shiri mazai haana chinyi haana muto saka ngatiive patient kusvikira tasvika ipapo pachikamu ichocho Mshokoshe, pane chinonzi due diligence. Ndangoti ndingopfekera ipapa panchisapota point yakono. Ndokumbirawo kuti musazosvika pakuputsirwa dzimba. Usually vanhu vanozoputsirwa dzimba vanenge vasina kuita ongororo yakakwana yekuti ndosaka ndanichitaura pano ndichitaura naelder vangu kuti nzwisisa land tenure. Ukaita operate your life usinganzwisisi land tenure uchapinda muna taisireva. Handichadi kutaura dzimwe nzvimbo. Pane imwe nzvimbo yandakadiscover recently kuti iri kuita mushroom. Vanhu vachimanya kundocheta mari. Munhu anoda kukurumidza kucheta mari kutoti ndatumba ndo pangu pano. Asi hauna kunzwisisa kuti iro ground rauri kutumba irorero rakamira sei. Pane dzimwe nzvimbo dzisingatoiti kuti nyange ukabhadhara mari ukagoverwa uchabata chinhu chinonzi title deed. Saka unopiwa chistendi ichocho handitika watengeserwa kuda tongoti nasabhuku kana kuti nani iwe wakutoisa pangoremba ipapo land which we know is communal land. Saka even to value that house it's hard kuti nditi kuna agent endaunondiudza kuti value yembe because the improvements are more valuable than the value of the land. Okay, you understand what I mean? Saka ndangoti titsindidzire pandezvataura nagono kuti imi vurai maziso musangofara kuti ndatowana pangu ndatobhadhara ndanyorerwa chipepa ichi chaagreement chimwe chimaagreement yacho ndikazvitarisa ndoziva kuti hachisi chaagreement ichi chamuchosi asi munhu atoinvesta upenyu hwake hwese ipapo. Koita vemadiaspora vaya shame vari kuti kana vatumira mari vari kutsvaga dzimba shokoshe varikuda kuti tiri uko asi we want to land toda kwekudzika midzi saka vari kutumira mari kuno vari kutsotsewa zvakare maona atobudisa mari atotenga zvese atodi zvichonzi tichadai ozodza kuti zvani wani it's an estate. Handitika uyu ari kutotengesa uyu angasitomborimo muuyu yababa anoona nyaya iripo saka ndangoti kuvateereri batisisai nyaya inonzi due diligence. Musanyanya kuda kuchengeta mari kuda loya chakuti $500 kuti andovhendenyura aone kuti what is at the bottom of this land iri kutengeswa. You might end up losing 30,000 and yet you could spend 1,000 uchiitirwa basa rakanaka. Alright. Ndakachida kuti iko pakuvaka musha tawana kastendi kedu due diligence tapedza. Handindizvere toona shuwa pakanunira. Handindizvere kadhipoziti tinako. Ngatitengese mbudzi dzedu 10 tiwedzere imva yakwana. Handindizvere taisa kamari lendi hoko tatoratidzwa tatanga kuchivaka. Ndezvipi zvimwe zvinhu zvingaitwe nevemhuri kana kuti vakatipoteredza kuti basa iri rekuvakwa kwemusha rifambe zvakanyatsa kunaka pakugarisana paukama hwedu? Ndezvipi zvingaitwe kubetsedzera uyo ari kuvaka musha? Pane zvingaitwe here? Yes. Ini ndaifunga kuti izvo kubetsedzera kungauye kwakanaka zvinobva murudo rwemhuri. Isu vamwe tiri vamaungwe ingonzi simukira chimwe madziva chepadza ndingosimukira ngembune. Ngembune kana zvati zvekuwaka musha tingozviita tiri pamwe bambo. Mukoma munin'ina munobvisa uroyi hwese mumusha. Hakuna anozonongedza kuti akaromba. Hati ndine imwe mhuri ngozi handina kuvabvunza kuti ndizotaura. Noziva kuti wabudirire wakabvira kuti wengu wari wakomana I'm sure there were 4 or 5 pakutanga nekuti ngatitengei pyusha ye1 wari wese kwakuwaka wese ndokuita mapyusha wapedza ngati waka bedroom ramukoma remunin'ina musha wacho the unit yatekeshera kusvika kuwana. Aunzwa anotaura kuti kune ane chikwamba but vanhu vane pfungwa dziri shoma wasingadi kubatana semhuri. Unoziva kuti mumusha menyu wherever mbuya kwachiwandamira kuyawo kana imusha ukanzi yakawakwa nababa mukuru nababa munini wana vanozvikopinda wane pride yekuti ndechedu. Hakuna chinonzi chekwababa mukuru but mukasagona kudaro chete ndopo unozonzwa kuti
kune mumwe sadombo ari kuonekwa kwadotito uzwa kuti akaenda nekuda kwei ikoko aitiza kuti kuri kuroyiwa why because wamwe wengu ari kuita zvinhu but mukaita mose you build a nation that's why muchiona kuti even nyika nanhasi kuti nyika ibatane hunge taziva kuti zimbabwe izvo zvine chiteerera vanhu vachituka timu yezimbabwe yakadyiwa kuSouth Africa you don't do that as a citizen of Zimbabwe you support tafoira nhasi mangwana tichawina as a family hatigoni let's not compete nedzimwe munhu let's compliment ukaona pana sawira pari kuwakwa titoda kuzviitawo mazviita sei musha unomira saka zviri kunziko kuti zvidziko mbiriri ari kuwanikwa kuzhombe atoriko aiwa ipa mutibatsirei papa handiti muri ngatibatane ini ndine umwe kuba mukuru akazotumidza mwana wake mukomana mukuru zita rake munoziva kuti anonzani mukomana mukuru anonzi Hamadziripi handiti muri kuona nemo yake is a question handiti muri kuona ari kuitei vanhu vemunjanja umu anowanikwa ari ega achinzi ari kugara mubhodha rekupinda muMarawi nditizere ukoko kune zvirendi zviriko ndokwaakavaka handiti muri kuona if you don't have a farm there it means wakatobva kune vamwe handiti ndizvo here saka tiri kutiko ngatibatsirane tibatane umwe kana atanga chakanaka tisimudzirane zviite zvakanaka ndakabvunza nemuzukuru wangu musi uno zvikanzi sekuru ndakamuti hunza mapicture emba yako ndikuda kuona kuti waapapi zviri kuita sei achibva anditumira ndikati am happy uri kuita zvakanaka warufa iye zvino waapapi tiri kuita sei zvikanzi ikona nemuzukuru wangu sekuru munoziva kuti imba iyi inopera maita sei ndikati taura ndinzwi unoda kuti ndiita sei zvikanzi kwaya nebhegi 1 resimenti hanzi ndobva ndari plastisa paro rega zvekuti inenge ichinzi kona yasekurumbira handiti muri kuona kukurudzirana kuita zvinhu zvakaita sei zvakanaka chii chimwe chatingaite kukurudzirana kuti zviite ndorangarira ndakabhotaura pane chimwe chirongwa kuti vatete hanzvadzi vanga vari kuvaka vanga vakuda kutopedza asi kwaka kwakatibuka zvakatibuka kwavanga vari saka vakaita ndakati no hapana dambudziko mukwasha uya nevazukuru vangu panapa I had capacity at that time yekuti tikwanise kugara tese and so on so for the months dzatakagara tese zvakavabatsira kuti hapasisina marentals saka mari yese yanga yakungochaneliwa kuti imba ipere zvokuti imba payakapera tese takafara kuona kuti izvino ndaakuziva kuti havazukuru ndowaona panapa saka pane zvatinokwanisa kuita semhuri in one way or the other yekuti Moses paanga akasimudza maoko pagomo paya zvairema asi aisimudzira kuti Israeri ihwine hondo asi zvaida vaitsigira maoko ayo vana Aaron naHuri ndo vanga vakabata kubata kwavo kwakaita kuti Israeri ihwine saka kana uri musha imba yatovakwa zvatokudza dzinza kana kuti chikomborero kumhuri yese chikomborero kudzinza rese mumwe musi mwana wekwaba mukuru ndopaacharorerwa vanhu vachauya kuzorora ndopavachasangana vachauya kumuchato ndopavachadini pamwe ndopachachemerwa zvinobata dzinza rese I think chakakosha ndechekuti ngatibvise chindini individualism not selfishness neindividualism umbimbi ndoga kuti ava ndevava ngatiite zvinhu zvedu tiri pamwe chete hatinoyambuka pakupedzisira mirai nditaure point 1 dai vanhu vose tikaziva kuti pamberi pemhuno pane rufu tinorarama zvakanaka ukangoziva chete kuti pamberi pemhuno pane padhuze dhuze haugoni kuita hondo nemunhu whether ukanzwa wakaimba inosvika kudhuze nekumwedzi hazvina problem izvo asi uchingoziva kuti the next thing kuita sei kufa unotsvaga kubatana nevanhu vese ini pafoni ndakatonyora kuti tiri hama hazvina basa ungashaine ukadini ziva kuti pamberi pemhuno pane rufu and it will make you kuti ufunge but vanhu vatema hati believe
kuti tichafa. Dai taiziva kuti tinofa taitobva muno mutauka dzimba dzedu chingozva kuti kana ikatorwa nahanzvadzi yangu I'm so happy because hazvina nebasa zvinhu zveku this side. Saka ngatichibatsiranai kuti tipedze zvakaitso kudaro, ngatichibatsiranai mhuri ingarongeke sei especially panyaya dzemari kuti vakwanise kuvaka imba tingarongeke sei zvakare. Kune here zvirongwa zvingaitwe maybe nehurumende nemacommunity programs angaitwe kana kuti atingademba kuti iko dai zvichidai zvinokonzeresa kuti iko munhu wese ave nemba yani nemusha wani nemusha wake. Mhuri dzingarongeke sei especially panyaya dzemari dzekuisa parutivi kuti iko tigovaka musha tingarongeke sei? Regai ndipe ngati ma-ions angu 2 topinzawo muoven umo. Okay. Chekutanga ndozva kuti zvinototinetsa kurongeka tichisevha mari. Ndozva kuti kare kwaina ma-savings account ke zvino zvakaoma. So maybe dama randingangopa mhuri kuti kana muchida kusevha mari dzenyu zvishoma nezvishoma, you know, some of these things that take 2 years hazvizvi zvokuti watoti gwamugwamu zvatoita. Inini mai vangu vaiva nedama ravaitipa vaiti daily income for daily expenses. Handiti ndochekutanga chavakataura kuti zvinokunetsa kuti upatsanure mari usevhe mari iwewe ma-expense ese mumhuri akamirira salary. Because panozoya salary ichati magetsi yoti mvura yoti fees yakaremerwa nezvakawanda zvokuti inotozosvika pakusakwana. Saka mai vangu vaiti mukadzi akangwara tokotine murume akangwara. Nyora pasi zvinhu that you need every day. Okay. Daily expenses. Look for daily income. Tengesa airtime. Kana uchida $5 pazuva matomatisi chingwa mukaka chichichi chaga chichakupa $5. So that budget remagrocery harisi pasalary. Uchaona kuti uchakwanisa kudini kuseva mari nekuti watokava ma-expenses. Muri kuona nyaya iripo wisdom from my mother. The second thing chandingada kutaura ndakachiona because ndoda kuita zvoku tererawo vamwe vanenge vachitipa chenjedzo pamaindaneti handitika akataura akati every family anofanira kuva nechinangwa chekuita survive on 70% of your income. Chikuita 70% of your income usabhajetera imwe 30% iyi pa 30% ishi tora 10% yekutanga ngaende kutithe. Pane inotevera yachona wedze kana une mortgage kana kuti kana une zvikwereti zvauinazvo chiwedzera pamusoro iyoyo 10% kuti ukurumidze kubuda muchinyi muutapwa hwezvikwereti. Then yechi3 anzi save or invest. 10% yokupedzisira. Hapoda kuchenjera kwako zvakati. So kukwanisa kuvaka imba nekukwanisa kuseva imba, it's a deliberate effort. It's not something chekuti it happens by chance. Munofanira kutogara makatorongeka, then you put discipline. And eri discipline zvese yamai nababa nevana. Kana muchida kumbodzora ma-ice cream ngaambomira ma-ice cream. Anonzi manjiyawa mapizza nemaikashimbomira moti takumbosunga dumbu. Handitika kuita kuti tione chinangwa ichi chinoenda. And munoona kuti even as a family when you do it together zvinofadza nekuti anenge achiti musha wedu, everyone knows they've contributed, they've sacrificed, and zvinhu zvinobuda zvakanaka. Ndoda kupinda. Yes. Thank you so much, a wisdom advocate. Proverbs 6 verse 26. For by means of a harlot a man is reduced to a piece of bread. And the adulteress will prey upon his precious life. Wow. Zvanzi you are munhu anokoromorwa kubva pavalue kana kuti net worth yake kusvikira wareduced to a loaf of bread. Zvazviri kureva ndezvekuti unenge wakupa survival mode, hand to mouth. Chawakungoafoda chingwa kuti at least upfu urimo. Saka ndikuti chimwe chezvinhu zvinokosha ndofunga pada takanangana nesu vana baba nyaya yemijolo, nyaya mumwe akataura kati nekuda kwenyaya ndosaka muchingopfeka majezi ebhora kwese kwamunoenda.
unofunga kuti munhu ari kusapota timu munhu arijuswa haasina kana chekupfeka haasisina kana chekupfeka Liverpool saka ndo pamwe pari Liverpool kuchechi Chelsea parufu kwese vangopfeka majezebhori nekuda kwekunyaya iyoyi saka ndo pamwe pari kudhirikira vanhu hanzi dai ukatarisa mari yashandiswa nevarume vari muafrica yekusimudza masmall house zvanzi inodarika mari iri kuiswa nema-ngo emhiri kwamakungwa muafrica muno saka zvinoreva kuti there's a lot of value that is going down the drain kune mhuri dzakawanda dzingadai dziri somewhere but they are nowhere nekuda kuti mari iri uku kuna Suzeni uku kunani uku kunani maleakage ese iwayayo you know saka vhesi iri kutaura kuti you will be reduced to a loaf of bread. Amen. Zvakaoma. Yes. Ndiri kutsinhira pavari apo ndepekuti maybe ndimuchaita wekupedzisira timbva tagadziridza ndachide kuti ndichangotaura mbijana ndachide kuti zvimwe zvendakaona zviri kukanganisa vanhu kuti vakwanise kuita dzimba dzavo vachiwaka ndezvekuti zvikwereti zvataurwa vamwe vakuda joyi zvakanyanya zvekuda zvakadaro zvekuti unoona munhu ari kubva mumba isiri yake kana kuti yekurenda every year anoda vamwe vanofacilitatwawo nepanoshanda but vanoenda kuDubai vanoenda kumaholiday nemari dzavo nekuti you know yekuti dai mari idzo vakakwanisa kudzishandisa ka anokwanisa kuti kana mangwana azobvawo apo akuende kuretirement anoendawo mumba make kwete kuti kana wakubva mumba yebasa wakude kutsvaga kwamukoma kana kuti ndakutoenda kumusha kushaya pauri kushayawo imba muno kana muno overjoy yacho inonga inodini inowandisa endi vamwe kadyiro mahotera avabude every weekend hanzi tiri kunodya out aiyo KFC sorry vanodya out every day unozoseva papi ataura adhu kuti vanhu ngatidzidze kusevha mari mbijana yetinene inosevheka chaizvo hakuna munhu anonzi haana mari anogara muHarare nekuti kana usina mari muHarare uri kuitei nekuti muna hapana munhu anofamba echipa chikafu hapana anofamba echibvise marendi saka ndaindongota ndeyekuti overjoy shokoshi vanhu vanoenda kure kwasikasvi they don't like to live within their means. Thank you. My time. Yes. Dr. Watson, would you conclude this for us? Amen. Proverbs, it should be 24:27. You know, to make your work right in the field, and then after that build your house. Amen. Yes. iri kutipa formula mwari vari kutaura nyaya yekuvaka imba zvikanzi gadzira munda wako chekutanga after that chivaka imba saka mwari vari kuti build your economic strength or base yes then after that unenge wane simba kana kuti wane capacity yekuti uchite this development saka bhaibheri ringotidzidzisa kuti first things first ngatizivei uya akanyora bhuku raRobert Kiyosaki achitaura kuti kune vanhu vazhinji tinokumba maliabilities atinofunga kuti maassets otidhiritsa ngatizive zvinhu zvinokosha so that toita first things first and then maybe one of the most important things the best way mumwe lecturer wandaiva naye imwe nguva wekukenya uko aitaura kuti the best way to build a house is to build wanenge uchingoti mari haisati yaita start to build saka pane munhu ari kufanira kutoti atange nezvamunazvo izvozvo kana matotanga rwendo rwekure runotanga nenhano imwe chete. Maita pakupedzisira ndachida kuti namatirai mweya uyu pane umwe mweya unobata vanhu
mweya wokugara usina mweya wokugara usina zvaunoita manje ndowekuti iko ndounokubatai musi wamunotambira uya mune musatodi kudya kumba mweya uyu une kusunda kuti iko mari haifanirwi kugara pauri saka munhu kana makamboona here kuti kune vanhu vekuti iko akangobata mari anozozorora yapera ndoba anozoteasisina asingadi akutenga maice cream 4 agoadya one time havachagari kumba vanozodzoka kudzikama mukati meupenyu hwake hunozouya mari pasisina saka usaite upenyu hwekuti iko unodzikama usina mari imboita upenyu hwekuti iko unenge uine 10,000 iri mumba but ungori right hausi kana kupenga hausi kukwidza volume yeredhiyo ungori right hapana bhutsu dzinopenya dzauri kutsvaga ungori right utori ne10,000 zvakakosha izvozvo mukati meupenyu kungove nazvo but wakadzikama volume yakatoderera but zviripo zvakakosha izvozvo usaite mweya unobvisa mari pauri kungoti ukangoibata chete zvatouya wautotsvaga mukadzi wechipiri kusvika yapera ndopaunozoita munhu kwaye kuti wautanga vari mumba umo vakagara hava nekuti mari ita munhu kwaye mari yako iripo unoita kadhara kanodadisa mwari kukomborerei akuitirei zvakanaka kuvaka musha kwakakosha zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira musvokozvi pachirongwa Family Matters. God be with you. Amen. Amen. While the world looks upon me as a struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Well, I know I'm not wealthy, and these clothes, they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And to me that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on